Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ndakaenda kusvondo kwemakore mazhinji asi handina kumbobvira ndaziva kukosha kwemazwi angu. Ndaisambonzwisisa saka ndaingotaura zvandaida kutaura kune munhu wese wandaida. Uye ndairamba ndichichemedza Mweya Mutsvene nekuvhurira muvengi mukova muupenyu hwangu ndisingatombozive zvandaiita. MuBhaibheri chiratidzo cheMweya Mutsvene chinowanzoratidzwa nenjiva. Zvino nemhaka yenjiva nevasina kushandisa hangaiwa kana gondo, munoziva chimwe chinhu, asi sei njiva? Nekuti njiva ishiri yakapfava. Haina kungonaka chete, asi yakapfava. Shiri, Mweya Mutsvene uye wakapfava. Mweya Mutsvene hauzi njiva, asi zviratidzo zvawo muBhaibheri mafuta, imhepo nenjiva. Tikatarisa Mateo 3:16 kwekanguva tinoona kuti Mweya Mutsvene wakagara pana Jesu pamubhabhatidzwa wake. Jesu paakabhabhatidzwa akabuda mumvura. Panguva iyoyo denga rakazaruka. Iye Johani akaona Mweya waMwari uchiburuka senjiva ukasvikogara pana Jesu Kristu. Nyaya iyi inowanikwa mumabhuku 4 anowanikwa munzvimbo 3. Zvekare inowanzoti mune dzimwe nzvimbo aive nemweya usina muganhu, uye mweya wakauya ukagara. Naizvozvo ndinofarira nyaya yekuti aiva nemweya usina muganhu, uye ndinoziva kuti tese tinawo Mweya Mutsvene. Ndinofunga kuti dzimwe nguva tinodzora kuyerera kweMweya Mutsvene muupenyu hwedu nekuti hatizive kuzviisa, uye zvekunyatso bata nemwero unoita kuti Mweya Mutsvene uyu wakanakisa, wakafava, une rudo nemutsa ukwanise kunyatsotamba zvakazara muupenyu hwedu. Akafava. Mirai ndikupei muenzaniso zvandiri kutaura. Paiva nenyaya yekuti pane vaviri vaidanana vaigara mumba mavo kuNew York. Kwaipisa muchirimo, saka vaigara vakavhura mafafitera avo. Pane hangaiwa dzaigarouya dzogara pafafitera dzichidziya zuva, uye nguva zhinji vaviri ava vaipopotedzana nekutukana, vachingotukana, asi hangaiwa dzairamba dziripo. Pane njiva yaiuyawo, asi vakazoona kuti pese pavairwa njiva iripo yaibva yabhururuka yoenda. Unogona kuita chinamato chehangaiwa kana uchida. Pamwe une chinamato chehangaiwa unorwa nekupopotedzana nevamwe ugozara neruvengo neimwe mitiro yakaipa, woenda kukereke woita hangaiwa kusvikira paunodira. Hangaiwa dzichagara, asi njiva inogara pane runyararo, pane rudo. Nzvimbo iyoyo vangani venyu vanoziva kuti kunzwa Mwari kunonetsa kana wakatsamwa. Zvinonetsa kutungamirwa neMweya Mutsvene. Tinongozvipinda munyama, hatitombozive kuti chii chiri kuitika. Tinenge taita chinhu chakapusa kudhara, asi tava kuramba tichiita zvimwe nekuti hatichakwanise kudzikama. Tisiye Mwari ataure nesu. Chiteererai zvandiri kuda kutaura. Isu tinokwanisa uye tinofanira kugadzira nzvimbo iyoyo muupenyu hwedu nemudzimba dzedu kuti Mweya Mutsvene ugokwanisa kugarika nguva dzose. Mirai ndidzokorodze nekuti iyi yakakosha. Isu pachedu, nekuti hapana anokwanisa kutiitira izvi, tinofanira kugadzira nekuchengetedza chadenga mudzimba dzedu nekumabasa kwedu, pese patinokwanisa, mukudanana kwedu nemuushamwari hwedu. Tinofanira kugadzira chadenga chine runyararo, chine rudo, chakanyarara nekudzikama munzvimbo yatinayo inoita kuti Mweya Mutsvene ugare wakadzikama, uye tinokwanisa kuzviita. Uye ana mai, mirai ndikupei shoko rakakosha mangwanani ano. Noenda amai, imba ndokwainoenda.
apa handisi kuti varume havanawo zvekuita nokuti vavanawo zvekuita. Varume vanofanira kuchengetedza runyararo mudzimba dzavo, asi madzimai dzimwe nguva ndivo vanoseta unhu mudzimba dzavo. Saka ndinokuyambirai kuti mutore kanguva muchitaura naMwari pamunorara makuseni oga oga, musati mamuka kana kusika pasi, nekuti ndinokuudzai pasina iye nepamuri muchaita zvakaipa, neniwo ndichaita zvakaipa. Uye handidi kudaro. Ndinoda kumuka ndochengetedza chadenga mumba mangu, kuti vana vangu vagokura machiri zvakanaka. Vana vangu havasisiri kumba, asi ndakadzidza kuzviita vachirimo mumba. Uye ndinoda kuwirirana nemurume wangu. Ndinoda kuti tive nerunyararo uye timimirire Mwari munzira yakanaka. Handidi kugara ndakatsamudzana nemunhu ndigo kushaya runyararo. Ini ndinoda kuita kuti ndigare neMweya Mutsvene muupenyu hwangu. Kana dai ndasingade kuwirirana nevanhu nenyaya yezvimwe zvinhu, ndogona kungozviitawo kuitira kuti ndigowana Mweya Mutsvene mukati memupenyu hwangu, nokuti hatikwanisi kurarama tisinaye. Kutaura chokwadi mazuva ano handifunga kuti tiri kunzwa nezveMweya Mutsvene zvakakwana. Ndicho chimwe chechikonzero chinoita kuti ndiite zvandinoita. Nezuro ndakaenda kusvondo kwemakore 12 uye tichienda mazuva ose. Ndaiva pachigaro chekereke, Dave aivawo mukuru wekereke. Handingamboti taisava nechekuita nezvataita. Mirai ndikudzei, ndaisava nedzidzo nezvazvo, asi ndaingokunda. Munogona kuti nei wanga usina dzidzo? Ndaiziva kuti Mwari aiva nechii, asi ndaisaziva kuti ndine chii. Ndaiziva kuti ane simba, asi ndaisaziva kuti ini ndinogona kuva nesimba. Ndaiziva kuti kune Mweya Mutsvene, asi ndaiziva kuti aida kugara mandiri uye paive neruwadzano rwepedyo neni. Ndakadana Mwari pandakasangana nedambudziko, apa ndaisaziva kuti ndairarama mudambudziko, nokuti upenyu hwangu hwese hwaingova nematambudziko. Tunhu twose tudiki ndaizama kuita, asi zvihombe ndo pandaizodana Mwari ndisingazive kuti kuna Mwari zvinhu zvese zvingori zvidiki. Saka tinofanira kungomudana pane zvese zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Saka handisati ndaenderera mberi, ndinoda kuti zvekare Mweya Mutsvene wakakosha, kunyanyokosha kwatiri. Uye muchanzwa kubva mudzidzo dzangu kuti pane dzimwe nguva nzira yatinorarama nayo Mweya Mutsvene hautombowanikwe. Pandinoti hapana kwaunoenda, akauya kuzogara, asi tinofanira kuva nekushanda kwake muupenyu hwedu. Tinofanira kumupa kutonga kwakakwana. Tinofanira kuwana zodzo kubva kuMweya Mutsvene, kunova ndiko kunobva simba reMweya Mutsvene muupenyu hwedu. Inzwai, maisambondida pano kwemaminitsi 5 kana dai ndasina kuzodzwa kuita zvandofanira kunge ndichiita. Hazvingori zvinhu zvandakaendera kuchikoro kundobva ndazvijairira kwemakore. Ndinoti ndakazodzwa kuti ndiite izvi. Uye iwe wakazodzwa kuti uite mabasa iwe aunoita. Uye ukasazviita mukuzodzwa kana nekuzodzwa, haumbozviite zvakanaka. Kana uchida kubudirira, ufanira kuenda kunoita dzidzo yebudiriro mumabhizinisi. Kana kungobudirirawo zvako, unofanira kunge une Mweya Mutsvene unokutungamira uchikudzora nekukuratidza zvekuita. Saka Mweya Mutsvene wakakosha uye tinofanira kushanda nawo munzira dzose dzatinokwanisa, kuitira kuti akwanise kugara nesu nguva dzose, arambe anesu, kuti tikwanise kuwana Mweya Mutsvene usina muganhu muupenyu hwedu. Saka handidi kadiki kekungondiraramisa. Ndinoda kubatsira vanhu, ndinoda kukomborera vanhu, ndinoda kubvisa pfungwa dzangu kwandiri nekugara nepfungwa dzangu pandiri. Ndinoda kufamba murudo. Kuti ndiite izvozvo ndinoda Mweya Mutsvene. Munhu wese aita ndinoda Mweya Mutsvene. Alright, ngatarisei pana vaEfeso. Bhaibheri rinoti tinochemedzwa Mweya Mutsvene. Ndinovimba kuti mashoko anokurwadza marwadziro ari kundiita. Chimbofunga kuchemedza Mweya Mutsvene uye kungoti ndinofunga tinozviita madiro atinofanira kuzviita. Zvatinofunga vaEfeso 4:30, uye usachemedze Mweya Mutsvene waMwari. Usamutsamwisa kana kumuvhekisa kana kumusuruwarisa. Uyo wakavharwa, ukanyorwa, ukaitwa chisimbiso chake, nekuchengetwa pazuva rokudzikinurwa, zuva rokupedzisira mukuponesa kubva kuzvivi nemuripo wezvivi.
Saka Mwari ari kutipa chipo chakanaka chekuva nesu. Akavharwa nekushongedzwa neMweya Mutsvene. Ukanyatsozvifunga ukaenda kunotenga chinhu kuchitoro kana usingade kuti chiore, unochivharira paunoziva kuti hapana chinochiwana. Ndinofarira kuti takashongedzwa neMweya Mutsvene. Takashongedzwa kubva kune uoru uri kuitika matinogara. Takadzivirirwa zvikuru neMweya Mutsvene, uye hatidi kuita chinhu chinokanganisa kana kukwadza shongedzo nokuvhura gonhi kuti muvengi apinde muupenyu hwedu, uye aone chinhu chakazara nekungotarisa kundima 30. Tinofanira kutarisa yechi 29 nechi 31. Zvakangonaka kuverenga zvinhu zvakakomberedza ndima yauri kuda kuti unyanzobata nyaya yose zvakanaka. Saka ndima yechi 29 nechi 31 inotiudza kuti tinochemedza sei Mweya Mutsvene, ende uye chinhu chatinoita mazuva ese munhu wese anokwanisa kuzvishandisa muupenyu hwake akava nani samari. Musarega kutaura kwakaora, kwakaipa uye kutaura kusina basa kuchibuda mumiromo yenyu, asi chete kutaura kana kuvaka zvinobatsira mweya kubudirira nevamwe. Naizvozvo ngataure nezvomuromo zvekare. Ipapo paunotanga chinhu chaunofanira kungoita kutarisa muromo wako. Sei matauriro atinoita achichemedza Mweya Mutsvene? Nekuti simba reupenyu nerufu riri parurimi rwedu. Kutaura chokwadi kana tikatenda mazviri, kunyanzotenda mazviri, tinoita hanya nezvatinotaura. Saka regai ndingoti matendero iwayo atinoita ngativei nebasa nezvinhu zvatinotaura. Iko zvino ndava nebasa nezvandinotaura pamakore ari kufamba. Chichiri chinhu chandiri kudzidza zuva nezuva, zvekuramba nchiita sesvondo rapfuura. Murwadzano rwangu naMwari ndakadzidza nezvekukosha kwemazwi zvekare, nekuti ndiri mutauri, uye vanhu vanotaura vanogona zvipinza panjodzi nemashoko avo. Nekuti dzimwe nguva ndinongotaura nguva zhinji handitomboziva zvandiri kutaura. Amen. Uye mashoko akakosha. Mashoko anochengetedza simba. Ndanyora zvinhu zvakawanda, ndadzidzisa zvakawanda pamusoro pemashoko. Kana usiri kunzwisisa zvandiri kutaura, rega nditi zvekare, ndakaenda kukereke kwemakore mazhinji, handina kumbonzwisisa simba remashoko. Handina kumbowanzwisisa zvamuchose, saka ndaingotaura zvandaida pese pandaidira. Saka ndaigara ndichichemedza Mweya Mutsvene nekuvhurira musuwo muvengi wangu ndisingatombozvizive kana wanga uchizviita. Nekuti kare wanga usingazive, asi nhasi ndiri kukuudza ndichikuudziridza kuti mashoko ako ane simba reupenyu nerufu ruri mururimi rwako. Uye vese avo vanofadzwa nazvo vachadya muchero weupenyu kana newerufu. Amen. Uye ndikutaura nemi vari kuona kana paterevhizhini. Musafunge ndaukanganwai, ndiri kukuonai mudzimba dzenyu mumwoyo wangu muchiti izvi hazvisi zvangu izvi, uye ndinoti ndezvenyu. Ndezvenyu. Saka zvakakosha kunzwa kuti vanotanga nekuti ngwarira zvaunotaura, ari kuti pamunotaura nevamwe rega ndiwedzere nekuti pamunotaura nezvevamwe. Ita zvabata kaizvi unongonzwa nekanyerekupe kapinda nemuchaunga. Nekuti tinoda kutaura nezvevamwe hatifarirere. Izvi zvinoti tinofanira kutaura zvinhu zvakanaka uye zvinobatsira mukubudirira pamweya kwevamwe vanhu. Nemamwe mashoko, patinotaura nevamwe vanhu tofanira vaita vanzwe nani. Tinofanira kuvakurudzira murwendo rwavo. Hongu kusanganisira kugadzirisana, asi kugadzirisana kunofanira kuitwa nenzira chaiyo. Hakufanire kuve nehasha. Kwakazara kuzvikudza zvinogona kuitwa nenzira yakanaka. Tinofanira kugadzirisana. Kana tine mukana wekuzviita muupenyu hwedu, asi tinofanira kuzviita neungwaru kuti tisafurikidze. Kana izvozvo zvinofanira kuitwa nevatungamiri veMweya Mutsvene. Tinofanira kuita vanhu vanzwa zviri nani zveupenyu hwavo kana uchitaura nevamwe vanhu pamusoro pevamwe vanhu. Tinofanira kuchengetedza mbiri yevanhu kwete kuiuraya.
Ngatingofungei kwekanguva pamusoro kuti upenyu hwedu hungashanduka sei, kuti tinganzwe nani sei, kana zvinhu zvose zvatinotaura zvinenge zvakakodzera kutaurwa. Zvangu ndichakusiyai neizvozvo nokuti unofanira kuenderera mberi. Uye musachemedze Mweya Mutsvene. Musamutsamwisa kana kumusuruwadza. Umo mamunochengeta. Ndima yechi31. Bvisai shungu dzose, hasha nokutsamwa, kusangasangana kana kupopota, makuhwa, hasha, ruvengo, kupopota, ukakavara nekutsaura magaramoyo kuvanhu. Zvidzingwe mauri, pamwe chete nezvakashata, zvisingarapiki nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Saka tinoone apa tikada kubudirana pachena. Shoko raMwari rinonyanzoshanda. Ndinotenda kuti hachisi chinhu chinongotenderera pamusoro pedu. Ndinovimba kuti pauchabva nhasi mumwe munhu akakubvunza kuti nhasi Joyce ataura nezvei, uchataura chimwe chinhu chawanzwa chauchaenda nacho kumba wonoshandisa muupenyu hwako. Tinoona kuti tine chipo cheMweya Mutsvene unoshamisa muupenyu hwedu. Munhu wechitatu muutatu, Mwari pachake, ari kurarama matiri, kwete nesu asi matiri, achititungamira, achitichengeta, kutitongesa, kutidzidzisa, kutibatsira nekutinyaradza nekutipa mazano, zvose zvatinoda. Saka anoti iye ngwarira mashandisiro aunoita chipo ichi muupenyu hwako. Rarama neungwaru. Musanetse kutsamwisa kana kumusuruvadza. Zvose izvi munokwanisa kuzviita saizvizvi. Ukataura zvinhu zvisiri izvo, zvichashumira rufu. Uchachemedza Mweya Mutsvene. Uye ukaita hasha nemweya wekuramba, wozadzwa nekusada kuregerera, uchipopotedzana nekurwa. Unoziva here kuti patinorwa nekupopota mudzimba dzedu, tochibuda tonanga kukereke musi wesvondo, hazvimbofadze Mwari. Naizvozvo zvakanaka kuti tinoenda kukereke, pamwe tagona kubatsirwa ikoko, asi tinofanira kuziva kuti hatifaniri kutamba nenyaya iyi. Kuva chimwe chinhu kukereke musi wesvondo, nechimwe chinhu mudzimba dzedu misuwo yakavharika, nekumasa nekumusika. Mwari akati ndiri nzira, chokwadi neupenyu. Kwete kukereke musi wesvondo. Ndiri mararamiro aunoita. Akati kune vadzidzi vake, nditevererei. Yaimudzidze kwandiri, nekuti ndakazvininipisa uye ndiri munyoro, handina kana hasha uye handidzvanyirire. Tiri kushandurwa kuiswa muchiso chaJesu Kristu. Mutendi wese anofanira kuda kuva saJesu Kristu. Munoziva here kuti kwese kusaregerera kunochemedza Mweya Mutsvene? Ndogona kuudza kuti kune vanhu vari muno Mutsvene munoda Mwari asi mapinda muno makatsamwa. Chokwadi ndechekuti mukasateerera muchaenda kumba munotsamwa. Munogona kunge mauya muna nemunhu wamakatsamwira handizive. Pamwe marwisana kusvikira pano muchifunga kuti muchawirirana mave pano. Ndinozviziva nekuti definitely ndatombozviita nguva zhinji. Hazvisi. Saka handisi kungokanda matombo, asi ndiri kuti ndinozvinzwisisa. Noziva zvandakadzidza. Chinditeererai pandakadzidza zvandaishaya kuti ndikwanise kugadzira tuhasha twangu. Muri kuteerera here? Pandakadzidza kuti ndaipa mubayiro wei kuitira kuti nditaure zvandaida kutaura, nyangwe ani zvakaikwadzwa. Ndipo pandakatanga kukoshesa kuvapo kwoMweya Mutsvene muupenyu hwangu kupfuura kukwanisa kusataura zvandaida kutaura. Kana kuva neshoko rekupedzisira kuna Dave kuratidza kuti ini ndini ndanga ndichiziva, kana kuda kupopota kuti ndinzwike, nekuti chokwadi ndechekuti zvinhu zvizhinji zvatinonetserana zvina kana basa mune ramangwana. Kana uchida zvehondo, sarudza hondo dzako zvakanaka. Kana uchida zvekurwa, rwira zvinhu zvine basa, kwete zvekuti nzira ipi yekuenda kuchitoro kana kunhonga masokisi ako ari pasi shuwa, kana kuvhara mushonga wemazino, zvinhu zvisina kana basa. Munhu wese aita zvina kukosha.
uye komborai Mwari kana vasina kushanduka handingozvigone. Tingadetsereka sei kana Mwari vangu vakadaro? Amai vako chaivo vakambokudaro havasati here? Chokwadi tingadai tiri papi kana Mwari aitibata mabatiro atinongoita vamwe vanhu. Handichatombodane zvake futi. Ukasapinda mugwara nekukasira ndiri kuenda ini. Vadikani pana ari kuzvibata here? Kokungoti tivewo nemwoyo murefu, tivewo neunyoro, ngatingotendai kuti vanhu vanoshanduka. Tikatenda kuti tikanamatira vanhu nekuva nemuenzaniso wakanaka kwavari, tikangodaro, ko tikangonyarara nekuva nemuenzaniso pamberi pevanhu, zvingashandira munhu here izvi? Kunaka kunoenderera mberi mazuva ose. Ndaive nedambudziko guru pandakaroorwa naDevhi. Ndaisada kuva asi ndaive ndarwadziswa. Uye ndaive ndichirwadziwa, mwoyo wangu waitambudzika, ndaisaziva kuti murudo zvakanaka nomwe munhu zvinoita sei. Aiva mutendi akasimba, uye mutendi akasimba. Vatendi vakasimba. Vatendi vakasimba. Imi Devhi paakandiwana akawana zvaakanamatira. Nekuti aida kuroora saka akanamatira kuti Mwari vamupe mukadzi, akati Mwari itai mukadzi anoda kubatsirwa. Saka akawana chaizvo zvaakakumbira. Asi chiripo ndechekuti iye anga akazvigadzirira nekuti kwemakore 3, kwete mazuva kana mavhiki, kwemakore 3 Devhi aingove muenzaniso pamberi pangu, werudo, weutsigo nerunyararo. Ndanga ndazviona zvinhu zvakadaro, ndakakurira muimba isina kugadzikana. Ndaisaziva kuti runyararo chii, kana uchida kuziva chokwadi ndaisaziva kana nekuti rudo chii, ndaisaziva kuti chii. Kana usati wambosangana nechinhu kungoudzwa kuti chii haushande, unongoda kungoratidzwawo. Muneni here, munafanira kutiratidza. Saka ai ndosaka zvakakusha sevatendi kuti tifambe kunze uko tofamba murudo. Kwete kungoudza munhu wese kuti vanofanira kuenda kukereke. Uye zvaisa nguva yakareba, inogona kunge yaive nguva yakareba una Devhi, asi ndakatanga kuda zvaaive nazvo. Ndosaka Bhaibheri richiti tiri munyu nemwenje, upenyu hwedu hunofanira kunzwisa umwe munhu nyota. Yezvatinazvo. Saka notenda Mwari kuti Devhi haana kumbondishandura, aingove pamberi pangu. Regai ndikuudzei zvekare kuti Devhi aive nesimba remweya mutsvene muupenyu hwake, nekuti haukwanisi kuitira mumwe munhu zvandakaitirwa naDevhi usina simba remweya mutsvene muupenyu hwako. Asi kana uine simba randiri kutaura nazvo vhiki rino, mweya mutsvene wakazara, zadzisai nemumweya wenyu, mozadza munzvimbo dzese dzeupenyu hwenyu. Uye unoziva kuzvichengeta izvi nekugara uri pedyo naMwari. Mira ndikuudzei, Mwari anokwanisa kukushandisa, anokwanisa kuisa panzvimbo yakaoma, wokumani wosvikapo woti Devhi aifara. Maitiro angu aisamafarira, asi ndinoziva kuti haana masiya achiba mufaro wake. Aive nemaitiro ekuti ini ndinofara, ndine chishiro chotinofara neni. Kana usingade kufara nini changofara hangu. Saka nyaya iri pakuti nditeererei kana wakazadzwa naMwari. Kana uine simba romweya mutsvene muupenyu hwako, zvinoitika muupenyu hwako nevanhu vari muupenyu hwako hazvifanira kuita kuti usafari. Muneni here?
Munoziva bhaibheri rinoti tinogona kuchemedza mweya mutsvene. Tinogona kudzvanyirira mweya uri muupenyu hwedu nekusafamba murudo. Tinofanira kuchengetedza kuzodzwa kuri muupenyu hwedu. Iko kuzodzwa ikoko ndiko kunowanikwa kune simba remweya mutsvene unogara nesu. Tinofanira kudzidza kusagara mukukakavara. Ngatidzidzei kuregerera nekusatsamwa nekungwarira zvatinotaura nezvakawanda. Ndinotenda kuti Mwari anogara achitidzidzisa zvinondifadza. Anogara achitidzidzisa achishandisa shoko raMwari. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.